watokura ufunge iwewe, watokura ufunge, watokura ufunge iwewe, watokura ufunge. Zera rako ndakutarisira mombe, Sarafina usandinyadzise ufunge, usandinyadzise ufungeka. Vari kuti vari kukuona kumagwenzi, Sarafina aiwaka, pano ndinoda ungwasha ane benzi, terera inzwaka. Iwewe Sarafina, mwanangu Sarafina, iwewe Sarafina, mwanangu Sarafina, iwewe Sarafina, mwanangu Sarafina, iwewe Sarafina, mwanangu Sarafina. Chakafukidza dzimba, mwanangu Matenga, usaone dzimba kunaka zvirimo. Marisa mama. Mushi. Mama. This is not you. What's wrong? Well, I'm not happy. Kuti mwana wangu chokwadi kunyatsobva pano pamba kutizira kamukumbwaira kaya Kutizirani? iwe hausi kuzikazi yari kandi kutaura kadafika kanosvetuka kunge dafika Bamnini madi here andiwa kudani nawo. Asatizira. Kuna bamnini madi. Bamnini madi? Akatizira kuna madi wacho nofunga mhene kuti akazono akatizira yake karombeka yake. Kakiti kaya kakanganwa here anoita kunga karuma kakiti uyu. Mama. Ngoni. Kuzotumidzwa zita rekuti Ngoni. Oziva kuti zita rekuti Ngoni rakanaka zvokuti. Shoti mai acho angu afungi kutumidza munhu. Anonzi Ngoni zviya. Ngoni dzashe. Dzashe? Dzakadaro idzo dziya? Anyways, ndo zviripo saka ndikurwadziwa. Sorry mom. Handidi kumuona pano futi. Akasvika pano akapinda pagedhi apo. Nekuda kwako iwe wazarura gedhi iroro. Uri kunogara naye futi iwewe. Mukaenda ikoko kuna Ngoni ikoko. But mama, munongovaregerera. Kuti varegerera chikwa iwe. Kuregerera munhu anonokumba makukuruzi tsvina zvese zvinhu zvisingaite zvichipinda munomba muno munhata chii zvese zvikukurwa zviya nazvo munomba muno. Ndoregerere chii? Alright. Ndazvinzwa mama. Ukavhurira Iris gedhi nedhoo iri upinda munomba mangu, iwewo futi uri kubva pano. Uri kuzvinzwa? Handisisina mwana anonzi Iris. Iwe chete ndiwa mwana wangu rega uri one. Wazvinzwa? Handisina futi mwana anonzi Iris. Wandinzwa ndizvo? Have you tracked the case? They, of course, deactivated the whole thing. 529440. Gentlemen, Mr. McCulloch, CEO of Mars Industries and the builder of these warheads.
Come in. Hello. That's also found on. Should I? I think you should. Shouldn't. My Mario boy. Ava, but sinengoni. Ichokwadi here chinozotanzwa tisairis. I know mom teases her. Wow. Bravo. Asi kugaromba kwenyu. Kana asikumba kwenyu ngoti hako. Kana ari kubva kuti ariko ndo andirizotoka tisairis. Maka uza. Aripo. Wow. Mama aripo. Ngoni. Chimbomira zvokubvunza mama. So you wakatizisa Iris after everything, like my cousin says, komotizisa. Andombomtiziseni maka. Ndatowe pana bozo tsvaga mama kuti pamwe vayozotaura naye abve kumba uko. Iwe saka kuti munhu akangoyomba kwenyu musina kuwirirana. Just ungoyomba kwenyu izvo zvakutogara ikoko just like that. Ngonika, what do you take me for? Makana, you were not there. Pane zvese zvakaitika apa, you were not there. Zvoda ngoripo kada wakanzwisisa kuti zvinhu zvacho zvangoitika ndisingatombozvifungira, okay? Hapana chokuti umboti andofanira kunzwisisa apa. Ona, Iris, musikana, little brother yako, wakumutizisa kumutora kumuita mukadzi. Uri munhu ari heartless kusvika papi nengoni. What kind of a person are you? You think I want this? Huh? Is that what you think of me? But ndoita sei ko munhu ane pfungwa dzake 5 ariko kumba uko. What do you want me to do? Ngonika, zvimwe zvachonaka, be a man. Anditi, uchavengana namati, nekuda kwenyaya iyoyo. Namama magara amusi kutowirirana. Instead yekuti vakuregera vachatora vachitokuvenga kusvikira ameno. Chii newe Ngoni, chii? Makanaka, I'm tired of being a good guy always. Wow. Because at the end of the day, a good guy doesn't get good things. So fine, if you want to label me as the bad guy, that's okay. Let me be the bad guy. Mkomana anotora mukana we brother yake wena unogana naye kumba. Mkomana anosiya his best friend because she's pregnant. Let me be that. Mai wako wagara wandivenga kare, so what else do I have to lose? Nandatoya panapa ndichitoita the right thing, but here you are uchinditongesa nekuti judge unge ndiri mcourt. Am I in court here? Ngoni, utori mukoti, cause Iris arikumba kwenyu. Asikumba kwenyu here. Uyo mutori. Wow. Inini manje. Iwewe, uyo mutori, uyo mubvise kumba ikoko. Now, mama waripo here, kana kuti avapo. Mama avapo. Kana wauyozoudza kuti I'm sorry, okay? I am sorry, Ngoni Sashe Tembo. As long as Iris arikumba kwenyu, me and you, we are done. I don't want to see you anymore. It's over between us. I don't want you anymore. Please don't do this. Just leave. Nozoro wandikoshera iwe usingaite. Don't do this. Please, I will make it right. Ndakakukoshera, right? For now, leave. I don't want to see you again. Shikira Iris abomba kwenyu. Leave. Leave! Kana zizvo zvauri kudaka. It's fine. But the way you scream like a girl. Of course I'm a girl, not a loser like you.
pregnant girl. Ailis, Mama. ndisiro mvura yekugeza mwanangu. Pagasi. Isai pamoto. Pamoto kwa gasi rimwa. Aiwa, gasi nemadhuri ari kuita iko zvino hazvichaiti. Isai pamoto. Moto ndio unotokasika kudarika gasi. Ndinoisa muroora ndigeze. Again try. Ndamunoisa. Tete. Tiswera maswera sei kumeka. Ndikumbira kubatsira kubatsa moto. Mune mari. Ndikana mari. Saka ndekubaza meka. Anditoziva kuti zvinoitwa sei, like I don't know, like I don't know. Mutongoshinga ndemunobatidza. Alright, tikambiwa ndikubatsira ndizvo. Mundibira pane chibhotomu chandakaona mabhero uri kutengeswa nangu. Saka mondibira 1 pane chandiri kuda chakanaka. Satombotye ndinongondizotsvaketa sei ndofana kutora. Saka chingondibatsira iwo kuti. Alright. Zvurikudera. Uri kunetsa moto wacho. Ati makaya kuno. Moto chira kutokunya chaiko. Apa mvura ingaidziyi. Kudhara dogeza, mama dogeza. Michipedza dotisa yangu. Apa moto shinga. Madondibatsira tete. Andinambo. Titongoita BP tese itombofutidzai apa. Ndinozi TB kana. TB. Tongobatira TB sitatoa nayo. Futidzai moto ndinotogeza wese. Yuwi madota manyanya. Asthma. Aiwa, hati makatiza uko. Ndo yacho yamakawinga ikoko. Mungaza? Singoni warara sei mwana? Ndiri boss angu. Sei. Nawo gadzira maketeno. Ndikugadzira tisiri munini wako. Ndizvo. Ndoda kuitira zvese kasi. Zvese. Zvese. Anogona kuita hapana. Ngambopinda muraundi mundimbotengesa. Wauda kuenda nekutengesa zvinhu zvakazvo. Alright. Bona pamwe zvingaite musha. Ngaita musha. Mauswera zvakanaka. Asika iwe ngonika. Zvenyani wediki. Anditika. Nyaya iyi yemwana wevaridzi ari pano. Uri kuionawo sei? Mama kaina njatoziva ndoita sei. Kaitiro manje kakaitika ipapapa. Hakana kuita zvakanaka. Nokuti zvinezvi vamwe vari kuroora mune zvakanaka, vamwe nemuchato. Zvino iwe mwana waridzi kana sendi kana chii hapana. Unozviona sei? Unozviona sei? Sandana mari yacho kandoita sei? Hausati wane mari but iwe wakambozviitirei? Nanga usina mari. Paipa tinenge tichitaura kuti nyaya dzemusikanzwa yenyu onai manje kwazvinozosvika. Ungotora mwana waridzi asina kana chinhu kwakarwara. Mazvino vanhu vari kurwara. Vanhu vari kufa vachifira pambe pevanhu vasina kumbobvisirwa kana sendi. Tinozozvifambisa sei? Ona hatina kana chatinacho. Ngoriwo vanhu pano. Iwe kubasa kwacho kutengesa kwauri kuita uko. Hapana futi chaunowana ingakwanise kuwanika mari yekuti ungabvisire mukadzi uchiroora here. Unoiwana? Zvaizvozvi mama pasaipana. Hauna chinhu. Asi zvakaoma ngoni. Zvakaoma. Saka izvozvi baba wako ndakambotaura nawo nezuno. Ukamboti dzimwe nguva ndichazomubatsira ndichaenda kumusha kuzonotengesa kamombe. Asi still iwe unotodawo baba wachibvisa yawo. Handiti? Iwe yako ndiyo inotanga kuenda kumari. Handiti ka isitozoisawo. Handiti? Saka
Rege ndimbofunga nezvazvo mama. Ona kuti pandinodzoka tinokwanisa kumbomuendesa kumba kwavo kana mai vacho vatobvuma futi. Because arara kunoka. Saka ameno kavanzwisisa kuti zvaitika ameno. Ameno kana vanomutambira amai vacho. Amai vacho vanotyisa ameno vanotoda kutosimba chaizvo. Amai vacho ndovaziva vanopinga. Vanovava zvokuvava zvinhu. Saka ameno mwanangu. Ameno unongoti kana wadzoka kwacho toona kuti nguva dzatataura dzedzo kuti aende. Alright mama. Alright. Ndipinde muchiraundo. Tokuona wadzoka. Uswera zvakanaka. Alright ngoni. Zinia. Ko madhishi ana mvura seya? Manje pane murore. Aiwa kana murora aripo azvirewe kuti mweya anhapwa. Iwe unochera mvura kumugodhuko handiti tora mabhaketi uende kunochera mvura uye ane zvaari kuitawo handiti aiwa zvauda kutaura zvisikaenderana nini. Ita kuti iwewe uende unochera mvura. Muroora ane zvaari kuita harisi bhiza pano handiti kana murume wake akauya achinzwawo izvozvo zvauri kuda kumungomuita pese pese handifungi kuti sikauraita kwanoitei kuuya kunoitei pakudii kuya kunoitei pakudii iwe kumusaidhira chiwo. Aiwa mwana wevanhu wanenge akabva kuvanhu. Enda kumvura. Maiguru zvana mama katinochera mvura ngoti unotora yamwe mabhaketi tinochera mvura unondichererawo. Aiwa ndoda tochera imini Andikuonei. Ande ene munotora mabhaketi muyo zvokudzidzisai. Tinomuda kutsigiswawo bhaketi. Apa pane dutu. Waswera sei mwanangu? Taswera hedu. Muri kubva muchera mvura? Ngwarirai Zinia. Munokuwara nebasa. Zinia ashande Zinia. Anokuitisa yese mukasamungwarira munopfidza ndimi. Handitika zvimwe ramba. Zvinoita. Iwe kana wakazemberana nechiti zvinoita. Kuna chinoramba. Zinia mukaramba makadaro naye hapana kwamunosvika. Ramba zvimwe. Handitika. Ramba zvimwe muroora unofa. Ndinodzikisa bhaketi. Akafanana nomunin'ina wako zvimwe zvacho unotoita uchimutumawo uchimubatsirawo. Ini ndinokuda wanzwa handitika. Asi mabvirawo wakazoita kumba kwenyu manje ndiyasina kundifadza. Handiti. Saka zuva riye kana rodai rorereka. Ngona akauya. Tichakuperekedza kumba kwenyu. Nokuti mawira wakaita hana kuita zvakanaka nokuti kana dai ari Ziniawo aita izvozvo ini handizvifarire. Saka chakangonaka kuti todzoka newe kupi kumba kwenyu nokuti namai vako manje zvokuzotadza kumhoresana kana kuzofamba tichitaurwa zvakaipa hazvisi kundiitira zvakanaka. Saka manheru panouya ngoni nobva takuperekedza. Handitika. Handiti mwanangu. Ndandichikuda. Asi kawiro ndokakaipa handiti. Saka tikubike masikati. Masikati anaye. Munogona kubika mbambaira dzirimo? Mbambaira? Bika mbambaira. Dzirimo mbambaira kana mapudzi? Hapana zvimwe. Zvakafanana nei mwanangu? Bacon or bread. Ini ndati ndandichikuda asi zvawakutaura manje kana dai ndanchinzi ndinodzora moyo kuti tigarisane zvakuramba nezvawakunditaurira mari yacho ndeiwana kuti ngona aendi kubasa.
Alright, mama, again, ndinobikisa matauro. Enda unobika mwanangu, tigarisane pano. Usandinyadzise ufunge ka